Atongori short-tempered dogs. The last time something happened, the dogs Zagabuda Panzi, same time Nika Papi Kedu, then they viciously ripped it apart. Padzapinda muna mapereke dzakangosvika dzichitanga kubata mwana dzaitoita wekubvutidzana dziri 3 very big dogs. Saka takati ko chii kuitika, takazongobuda panze tione mwana kaumburudzwa pagate iri pafranda fanike peda apa tatonzwa nekutiza titenge vanhu vachatominyuka makumbo nekutiza imbwa. Pane mbwa dzinouya tizive kuti ndedzana dzinoita ngezvimbwa mupengo, dzinouya manheru kutanga kumapasti 7 dzinenge dziri 6 dzinouya kuma 667. Kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Kana musati maita subscribe chishuwo chedu chekuti muite subscribe kuchannel yeDestiny TV. Munyaya yarwadza vagari vekuno kuMaubra, mwana mudiki ari kunzi iye aibvamburwa nembwa 3 mushure mekunge amirira motikari inomutakura kuti aende kuchikoro. Iyi nyaya iri kuuya zvakare mushure menyaya yeumwe murume akaurayiwa kuBluffville nembwa dzinonzi idzo mapitbull dzakauraya murume uyu. Kutaura kuno kumuridzi wembwa idzi ari muchitokisi. Nhasi uno anga ari mukoti umo maanga achiaplya bail, asi bail iyoyo haina kubudirira. Tauya kuno kuMaubra kwatataura nevagari vekunzvimbo ino. Tataura nemuvakidzani wepanogara imbwa idzi. Ati imbwa idzi dzinototyisa. Ivo vakatorumirwawo imbwa yavo ikaurayiwa nembwa iyi. Ngatinzwei mukomana uyu achitaura. Anzvadzi tauyawo kunoko uko kwatakanzwa kune mwana akarumwa nembwa. Tanzwa kuti imimi munogara pedyo kwati ndimi muvakidzani wepamba panogara imbwa idzi. Imbwa idzi imbwa dzerudzi uye imbwa dzakaita sei? Atongori short-tempered dogs. Like is titori vavakidzani vavo chaiyo. So kitchen door redu rakatotarisana nejurawo yavo. So sometimes when you open the door, they just start barking at us. Kuti dzichitojamba pajurawo dzakatodonedza mudhuri yekitchen yedu. Wejurawo yedu kuside kukitchen uko. And they just not. Tinoziva isusu kuti kana pane chinhu chinenge chatityisa dzimwe nguva tinotaura. Muvakidzani uyu makambotaura naye about his dogs? Yeah, takatombotaura naye. The last time something happened, the dogs Zagabuda Panzi, same time Nika Papi Kedu, then they viciously ripped it apart. And we even mentioned it to them kuti imba dzenyu dzimukutodzoona zvadziri kuita and dzikutokwadza jurawo yedu. Sometimes totombopinda muyard and we have to even lock ourselves in the house nenyaya yekuti tichitombotendera payard with what they'll be doing. And So now how do you feel knowing kuti imbwa dzamunototya now they've actually attacked mwana kutaura kunoko ari muhospital? Izvorotyisa nekuti we also have a 5-year-old child at home. Takutomutyira kutonyanga kuti atotambira panze peyard. Takutotamba mumba chemo because of these dogs. Zvinototyisa. Atina nguva yakareba mushure mekunge umwe murume aurayiwa nembwa kuBluffville. Nyaya iyo makamboinzwa here? Yeah, takatomainza when the pitbull yakauraya munyard. Saka imimi manzwa nyaya yemunhu aurayiwa nembwa. Muvakidzani wenyu ane mbwa dziri kukutyisai. Did you take any steps kutaura nevari in authority here kuti atiri kutya nezvikuitwa nembwa idzi? Saka tanga tada kuti tanga tairesolve sema neighbors kuti titanga tataurirana nawo, but it seems like he doesn't take our word for it or anything. He doesn't listen to us. Anongofunga kuti isu hatina basa. So now that things have escalated to this, totaura nema-authorities about the situation. Chii chamunofunga kuti mimi chingaitwe nekuti zvezvi zvakutotyisa? Imbwa dziri kunzi dzakaruma mwana uyu haasi mapitbull, asi still imbwa. Ukuwo pane mapitbull akatouraya munhu. Chii chamunofunga imimi kuti kana munhu ane imbwa dzake ange achiita? Kana munhu atori nembwa dzake dziri dangerous, so it's better to keep them dziri paleash, pachain, kuitira kuti dzisatyisa maneighbors, or even kana atori nehombe dzaadaro
atodzibvisa munharaunda itori nevanhu vakawandisisa kudai atodzisa kunhu kwakaita sekumusha kumafamu kusina a lot of population. So as we speak kutaura kuno juraho renyu imimi riri kudhuze nemuvakidzani wenyu rakatopudzwa nembwa idzodzo rakatodonha kutorese vakabva iyo vepanext vakatotaura concern yacho ndobva vangoisa mazinga pajuraho pacho. There's nothing, they didn't even compensate us for the juraho. chii chamunofunga kuti chinokwanisa kuitwa nevemutemo kuti upenyu hunge hunochengetedzeka zvakare? Chavangatoita vemutemo pertaining these dogs ngavatoita zvekuto either put them down SPC or maybe vatobhadharisa or something because situation yacho it's very bad. Tataura namai vari kuti ivo vakanga vasipo asi mwana wavo akanga ari panzvimbo inoi patakamira panapa anoti mwana uyu akatoonekwa achikosa kubva kwaanogara uye imbwa dzikatopfuura nepanapa nekuti dzinogara paseri apo. Mwana uyu anonzi akarumwa nembwa 3. Mama tauyawo kuno apo tikuona pamunoshandira imimi pedyo nepakarumirwa mwana nembwa. Mukatitsanangura here kuti muri kunzwa kuti makaona here kuti muri kunzwa kunzi ani zviri kunzi zvakafamba sei? Okay, it's unfortunate kuti zvinhu zvakaitika ndakanga ndisipo ndakazoita zvekunzwa, but mwana anonzi akacrossa road. Achangopedza kucrossa road imbwa dzakabva kuna Chiore dzichipinda muna Musasa dzapinda muna Maperekendi dzakangosvika dzichitanga kubata mwana. Dzaitoita wekubvutidzana dziri 3 very big dogs, yeblack neimwe yebrown, imwe yanga yakada kuita kawhite kakacheneruka. Then pachibva paita munhu airidza huta, munhu uya airidza huta ndobva dzaramba dzichiruma. Pakazoita kombi yakamira ndobva vatanga kukanda matombo, imbwa bva dzangotisa bva dzadzokera, but vanhu vaitsvaga kuti vaona kuti imbwa idzi ndedzepapi. Ndo zvandakanzwa. Imimi imbwa idzi sepano pamunoshandira makambodziona here kuti ndike kutangawo kutonzwa kuti dzabuda? Imbwa idzi taimbodziona dzimwe nguva here and there, but pamwe pacho taitombodzitizawo because mune muchingotya nekuti imbwa. Pamwe pacho dzaimbobuda dzine munhu achifamba nadzo, pamwe pacho dzinenge dziri dzega. Pane dzimwe nguva padzaitombobuda dziri dzega. Mama muri kunzwa sei nezvakaitika panapa iye zvinezvi kutaura kunoku mwana iye ari muchipatara? Nyaya iri kunyanya kurwadza ndeyekuti mwana mudiki, and chinototyisa ndechekuti hatichazive kuti imbwa ndedzipi dzekuti mungati dziri domestic, imbwa dzinonzi dzinogara nevanhu, handiti ndedzipi dziri friendly ndedzipi dzisiri friendly. Taakutotya kuti ukangoona imbwa wakutongogara wakarova bara kutiza imbwa, saka taa vanhu vakutongogara vari mufee. Imi chii chamunofunga kuti vanhu vanochengeta imbwa vange vanoita kuti upenyu huchengetedzeke? Inini hangu zvandanga ndichifunga, pane imbwa dzekuti inoitawo kuti munhu anganzi anogara nayo pamba, kozoita dzimwe dzimbwa dzekuti unenge wakutotaura like sezvakaita ipapapa. Imwe imbwa iri kutotaurwa nezvayo mapitbull, rottweiler, imbwa dzinotyisa kuti munhu anga ainayo pamba. Ngatiitewo imbwa dzekuti dzinogarika nadzo padzimba, kana zvisingaite munhu ongoregedza zvake kugara nembwa yacho. Imi mataura muchiti dzimwe nguva imbwa idzi dzaitombobuda, zvichireva here kuti zvichida pamwe muridzi wembwa idzi akanga asina kudzinyatsoita secure dzekuti hadzikwanise kugara dziri pakachengetedzeka dzinotombobuda dzega? Kusazonyatsoziva because ini chandoziva dzaimbosungwa, but kusaziva izonzwa vamwe vachiti sadziona dzichijamba, kusazoziva kuti zvinenge zvine chokwadi chakadini, kuti pamwe maizongodziona dzapanze kusaziva kuti zvaifamba sei, but maybe dzanga dzakurawo zvokuti dzanga dzaakujamba dzichiita sei dzichibuda mujuraho macho. Chii chamuri kuda kutaura imimi zvichida kune vanoita zvemutemo kana kuti vanhu vanoona nezveimbwa? Isusu tikufunga kuti dai vemutemo vagona kutibatsirawo kuti munhu asati atanga kuchengeta zvinhu zvakaita seizvozvo ngavaongorore voona kuti panzvimbo yatiri kuisa chinhu iyi kuenda kunoiswa imbwa iyi panoita here kana kuti hapaite, kana kuti imbwa dzacho taipi yembwa idzodzo dzotongobhanwa zvachose, because recently
pane murume akafa akaurayiwa nembwa idzodzo. Saka zvinenge zvakangonaka kuti paiswe mutemo wokuti munhu idzi AIDS anofanirwa kunge aine matsamba and achigona kuchengeta imbwa dzacho zvakanaka. Nyaya iripo manje imwe yakutinetsa sevanhu vemucommunity ndeyekuti mwana akarumwa and vabereki vake havakwanise kuafoda kuti vakwanise kurapisa mwana uyu, zvokuti ari kutoita zvekutsvagirwa mumwe otumirawo $5 umwe $5 but otherwise shure yedu ndeyekuti mwana aite sei arapwe. Hatizozive futi kuti kana paitika zvakadaro mutemo unozvifambisa sei, kuti munhu kana arumwa seizvozvo anenge achifanirwa kuti azorapiswa nani sei, and hurumende haina painokwanisa here kuti ibatsire pamasituations akadaro. Vakatoona mwana uyu ati vakanzwa mwana uyu achichema vakauya, ivo pavakasvika imbwa idzi dzaakutiza, asi vakaona kuti mwana uyu akanga akarumwa pahuro, akanga akarumwa kugodzi uye akanga akarumwa nepadumbu. Mainini tauyawo kuno uko kwakarumwa mwana nembwa, mungatitsanangurire henyu zvamakaona? Hongu ndokwanise kutsanangurira zvishoma shoma zvandakaona. Ndakatongoti tichitotsvaira dumbo takangoona mwana akungoscreama yewe vanhu vakungotizawo. Pane musikana anonzi Judenga anga akungotizawo. Saka takati ko chii chiri kuitika, takazongobuda panze tione mwana akaumburudzwa pagedhi iri pafuranda apa. Ndopatakaona mazimbwa aya akutiza, pane black nedzameno dzakange dzakutiza dzakadzika noko hatizivi kuti kumba kwadzo ndekupi. Saka patakazosvikawo takaona mwana uya atakurwawo nevamwe vanonzi maikunasha mino kwavanogara una masimbo kwamugadzika pacheya apo vakumuvharavhara ropa rakanga rakubuda. Akarumwa pahuro apa pagotsi padumbu ndoparakakwanisa kuona. Ndozvandingati ndozvandakangoonao pazvakaitika. Imimi munharaunda inoyi imbwa dziri kuchengetedzwa chaizvo chaizvo here, kuti mutori nedzimwe dzekuti munotozombotiwo tinoona imbwa dziri kungofamba dzisina varidzi, dzisina kusungirirwa pachena? Fanike peda apa tatonzwa nekutiza titenga vanhu vachatominyuka makumbo nekutiza imbwa. Pane mbwa dzinouya tizive kuti ndedzana dzinoita ngezvimbwa mupengo, dzinouya manheru kutanga kumapast 7 dzinenge dziri 6 dzinouya kuma 667. Tina kana mufaro takutongomusi takatopuza totokuwara makumbo takazongonodonherawo mumba tichitotizawo imbwa idzodzi. Vanhu havasi kuchengetedza imbwa dzavo zvakanaka. Chii chamungade kutaura imimi zvichida kune vanoita zvemutemo kana kuti kune vanhu vanoita zvekuchengeta imbwa dzavo, zvamunofunga kuti zvinokwanisa kuitwa kuti upenyu hwevanhu husaiswe panjodzi? Chandingatokumbira ndechekuti de vanhu vachengete, kana vachikwanda vachida havo kuchengeta imbwa de vachengeta kana imwe chete zvayo itori nani pane kuti vachengete imbwa dzakawanda vachizotadza kudzichengeta. Chatinoudza ndechekuti de vanhu vemutemo vakwanisa kuti taurirawo nevanochengeta imbwa yacho hatizive, kutongotaura kuti hatitozive kuti chii tingaita sei. Vemutemo ndivo vangatoziva kuti vangatibatsire sei, because hapeda apo tatonzwa izvo. Hatisi kutombogara manheru kumapast 7 dzinge dzakutouya dzakutotishungurudza pamba. Ungobuda kudai sewaona imwe, ungobuda kudai sewa, hatizive kuti varidzi variko here kana hadzisina vanhu. Mai vatataura navo vati mai vevana vabereki vemwana uyu vari kutonetseka kuti varapise mwana uyu, uye kana pane vanokwanisa kubatsira kuti mwana uyu akwaniswe kurapwa ari muchipatara, nhamba dzamai vemwana uyu dzinoti 0776 438 920 0776 438 920.